Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Eh, makadii hanzvadzi? Tiripo. Varwere makadii? Zviri kudzimba ka? Handiti ka? Right, mukama wakamira sei? Munina wenyu. Handiti ka? Saka taurai neni vacho mukoma. Ndaona muchipinda makabata munin'ina. Munin'ina atodza kana kutogara pasi. Idambudziko rei rasangana nemunin'ina? Ah, handizive ini. Aitogara hangu kumba kwake uko. Eh. Ini ndiita saka amukurumba. Eh. Saka aitogara kumba kwake uko. Achibva atonzi haachakwanise akatanga achi mabayo. Eh. Mabayo. Apedzisira kuti munomo mangu pedzisira kuti ndikubatwa kati mukwa unositwa swere asugoni. Pedzisira kuti ndikubatwa izvi izvi nemusana. Eh. Makumbo. Ah, uyu anongorwara zvese zvinenge zvikumunetsa. Eh. Saka pandamboya kuno kumazuva mairi aya, zvito zvitori nani nekuti takati tisvika tikamutembedzana akutongogara zvitori nani. Saka handichazoziva kuti agwara nei. Pamwe angakutsanangurira kuti agwara nei. Handiti. Asi ndikuzoti mini ngakuita sei? Ari kurwara. Ari kurwara. Saka akatopotera kwandiri ini sisi. Aibva kumurume kana kuti ai anogara zvake ega? Aiwa, anogara ega uyu. Anogara ega. Murume akamutiza achienda kuSouth. Akatiza mumwe ndiani? Murume. Oh, murume. Achitiza munin'ina. Eh, angoita semunhu akunotsvaga basa. Eh. Kuenda ndenya. Zvangu zvangopera. Zvakatanga rini? Apa pa ndingatoti takupinda mumwedzi. All right. Handiti ka. Anonzi ani? Anonzi Melody. Melody. Zvakatanga sei izvi? Eh? Rinzi watanga waranga tanga riri dzungu. Eh. Eh. Manje kana media yacho inonzwa chiita totadza kunzwisisa kuti chii chikuitika. Kana munhu wacho anonzwa chii? Ndakatanga riri dzungu. Pandadonha. Pandakadonha, haa ndakabva ndakutongotanga kutongorwara. Handazomboita mushe. Hauna kumbotsvagawo mwanasikana? Ah, pane kwandakamboendeswa nevataigarisana navo. Chinondinetsa ndechekuti sisi vangu avo ndo vaingobatwa. Ava? Ivo ava. Vamwe vakazonditi wadii wangoenda pavari sisi vacho. Ndipo vakazofonera vakaziva vachinditora. Inini kuti wondivaudze, ah, zvaingondiremera. Saka uri kuti watanga kutovaudza nhasi kuti sisi kwandaifamba ndima ibatwa? Ndikutozvitaura izvezvi. So uyo uchiziva kuti ndini ndiri muroyi wako. Mumba mangu mangu mawagarirei? Aiwa. Mauya kumatare kwaperekedza mwana. Ah, Akuchenura zvakanaka. Akuchenura chakanaka. Chinonetsa ndechekuti munoona regai ndikutaurire vanhu vakawanda still munomu. Nditori nemhuri imwe yanana baba varipo 15. Andimanzwa. Ndofunga mukoma Roba, andinoziva mukoma nokupenga kubva kuchivhu. Eh. Nhau iyoyo iri kutongotenderera. Asi baba vacho vakadhiraivha motikari. Vana ari kunongedza baba. So uyu murwere ari kuti paari kufamba haasi kuti ndiye ka. Ah, sekuru. Zvimwe hazviite sekukuwe usati tsitsi dzotsitsirira ndakakubatsira kudhara. Eh. Kubva kudhara. Asi mira ka ataure usafaridzire ng'anga. Melody haana kuti ndiwakandiroya. Ataure ega uyu. Ah, ah. Ataure ega uyu. Ndakufamba chibata ini. Eh, iwe chidzikama. Melody. Ndizviziva ndozvazviri. Melody. Kutambira. Melody haana kuti wakandiroya. Ari kuti vanhu vano Ndoshona. vari kuti ehe, ari kuti vanhu vanokubatsira vari kubatsa iwewe. Hanzi ndosaka ndakazouya kwamuri nekuti zvinondinetsa kuti ndikuudze. Ah, pamwe wabatiwa panapa. Nhasi. Horai saka ma iye ataura wani kuti ndoke kutanga kukuudzai nekuti hazviiti ndikuudze. Boza anokuziva. Eh. Ende muri hama yake. Saka moti moti chii? Dai makaziva kuti chii? Kuti ndini kamuroi ndisina kumuchengeta. Aiwa. Ndakazvigarira ndega mumba mangu. Iwo zvigara ari pamba pake. Kana mero kana nditengera kana salt mero undibvunze. Saka moita sei naye? Ando amen. Amen. Amen ani manje? Ndini muroyi muroyi azokuuraya futi. Oh. Ah, alright, ngatidzokere kuna sekuru tinzwe. Sekuru. Achabwira. Chete tinonetsa tinozongobvunzisisa handi mazviona manje. Sati adzoka kwamuri. Eh, Melo ari kundakatanga riri dzungu, riri dzungu ndokuzodonha. Ndadonha kudaro ndokuenda vamwe vandogara navo ndokunditakura ndokuenda kwandayakambondobatsirwawo. Eh. Asi ndichibatsirwa kudaro ndaibata sisi vangu. Eh, ndokuzodaro ndokuzoti ah, rega ndikuenda chi kuna sisi vangu vacho vandiri kuita sei vandiri kubata asi handina kuvataurira. Sisi ndokuzoti ah, handei kwasekuru achapora. Ati kune mumwe handei kwasekuru achapora ndiye? Ndisisi. Sisi ndokuti aiwa handechi kwasekuru achapora. Ndokuuya ini ndokumubvunza zvangu Melo kuti zvakatanga sei. Ivo sisi vatoti aiwa imi munogona kutomubvunza Melody wacho kuti zvakatanga sei. Ndokumubvunza ka. Ndamubvunza Eh. ndokuti vati kwandiri kufamba ndisisi vari kubatwa. Sisi vakuti tsitsi dzinotsitsira. Ndakasingazive kuti Ndikubatsira mwana wamai angu izvo ndini ndoita seronda mukuru. eh Singazivi ukuru hwe hwokuparira. handiti ka. Aya zvakanaka. Ndini ndiri kungotaurira sekuru zvangu makuhwa ndakatiita nevazukuru vavo. Sekuru Eya. hero dare. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala vanhu vakanaka. Isusu ngoma robe tinoda kuti tinyaya tichizifambisa zvakanaka. Hongu. Nokuti chinhu chatipa kuti tigare mumatare muno mungoma robe ndivo vazukuru ava. Ndinofunga kuti December yese vamwe vari kupopota izvozvo handiri kunyeperei. Patona vamwe vari kufonera kuFS, vamwe vari kufonera kupi uko, sekuru hatisi kuvabata, mukoma Robi sekuru hatisi kuvabata. Chokwadi. Chiri kupa kuti tisabatike mukoma Robi inyaya yemabasa. Ndizvo. Izvozvo nditori nemapasel evanhu yandaifanira ndakatumidzira svondo yapera DHL. Ndakatotadza nekumhanya mhanya. Apa ndo nhamba dzandiri kutocha. Yeah. Foni iyo ndikutotiza kuti foni iyi ndoita sei vazukuru vangu eh, ndakafanira mari ndakapiwa nditori nayo iri muhomwe Yeah. but ndikutotadza kutumira mishonga nekuda kwokuti ndiri kunzi famba sekuru andi kusango izvozvo muri kutarisa mukuona mawawa vese akagara muno machiri esarumu Eh. matare evanhu anoda kuitiwa All right. zvino atete ndimi ndiwe mai ndiwe mukuru Ndini hangu sekuru. uchitungamirira mhuri yako yese Ndati chokwadi hacho. Nhasi unoyu mhuri yafamba ikaudzwa kuti anosviti mai ndiyani. Aiwa handisi mai yake ndiri sisi. Aa. Eh. Dare rabvunzwa mwana aenda kumatare kwaaenda anozviti amai ndiyani. Kana kuti mukuru mumhuri. Kana kuti mukuru mu ai but anonzi amai ari kuzviti amai ndiyani. Wo munin'ina wamai. Aiwa anozviti amai kwete munin'ina wamai. Eh. Ari mukuru mumhuri iyi ndiyani. Ndini. Zvino zvauri mukuru mumhuri atete Sekuru. zvinonakidza ndezvekuti imi mune muchiti siye nyoro emuprofita haana kukanganisa munoona kuti muri kufamba muchituka maprofita emweya mutsvene chamukuvatukira chii Aiwa kuuraya hakusi zvoya kuti ndouroyi. Inzwaka ndinoda kuti nditaure newe unogona kurwadziwa asi chokurwadziriwa chacho chacho chiri ipane paukakanganisa. Alright ndibvunze atete. Eh, inini ndagara ndiri panapa ndini chakola naye. Kugara kwese kwandaita kuno kukubuda ziso zvauri kuona zviwawa huku dziri kuseri uko hakusi kureva kuti vanhu vari kuromba vanhu vari kurapwa pano. Zita rinotaura kuti Chapola kureva kuti vanhu vari kupora. Nditori nemamachembere madzapa ukuona vinegar iyi kurapa mishonga inoshandisa papa handiti? Zvino iwewe waenda kuko waenda nekuda kwokuti iwewe uri kutengesa. Bhizimisi nderani? Eh, sekuru pa eh chokwadi sekuru ndatokanganwa iye ndakutaura nhau dzangu. Aiwa takuvapindura zvandabvunza. Alright sekuru business ini ndine business rangu nekuti ndaitengesa sadza sekuru. Mira tikuda kuti titaure. Eh, Business nderani? Nderangu sekuru. Right. Watengesa sadza. Munoona mukoma Robi, rimwe gore ndakaona vanhu. Ndakasangana nevamwe vanhu kuMbare pamusika. Vakanhonga manyalala, marara yaya. Eh. Akamhanya uku akanhonga uku akamhanya uku. Amai ava munhu wekutengesa sadza. All right. Ini handirambe. Ei vanhu vari kutambura mukoma Robi. Ndo panouya dambudziko rechikafu. Ndo panouya vanhu achiti idya chinhu chaunoziva kuti chakanaka. Eh, uyo ari kupopota kuti hanzi chii naitete ndikuvhunze iwewe ndiwe sisi wake kamwana Eh, ndizvozvo waenda kwaukaenda kwamurehwa kwamurehwa kana kuti ndikuchi kumasvingo kana kuti ndikuchivhu hameno kwaukaenda Masvingo. zvikanzi mutore bhurugwa remunhu ari kuenda kumwedzi kana kuti rako ari kutevera mvura iyoyo wopota uchiti tora bhurugwa uchiwacha utore manyarara pamanyarara ipapo ubatidze moto waibika chii Ndaibika sadza sekuru. chiri chii ichocho chaunga Sekuru vaka- aa ndipindule ipapo chaunga here Eh, chekuunganidza vanhu. kuunganidza vanhu mukunzwa ngomarombe Ongo. Right, amai vari kuti ini ndiri kunzi ndiri muroyi. Havana kutora bhurugwa rake, akatamira mwana ava kuti sisi ndiri kuperiod semukuru, akatora zinzake akanorasa, akatora iye sisi iyeyu akawacha bhurugwa, akaenda akashandisa mishonga yake iyeyu. Bhurugwa remunin'ina wake uyu. Nhasi bhurugwa riyeri akapiwa mutemo. Mukoma Robe, ndoda kukuudzai, vamwe vanhu vanouya panapa, sekuru ndoda kurota, sekuru ndoda kuprofita, sekuru ndoda chaunga chevanhu. Ichi chaunga ichi chawakapiwa muzukuru iwewe sisi. So maprofita havasi kupedzisa nyaya, asi nhau iri pachaunga. Ndizvo kasisi? Ichokwadi sekuru. Chaunga ichocho ndochatuvhura mwana chibereko. Nhasi musikana ari kunzwa muchiuno make yoita senyoka iri kumonerera, woita sepamwe ari kukwiriwa, akulaliwa, aona saane murume. Asi wewe sisi uchipiwa mushonga uyu, uchirota hope dzako unorota chii? Nokuti une zinouya kuhope kwako uchipiwa kuti nhasi uri kuita mari. Mari yei yakatizi wakarasamuko kai? Sekuru, mari yanga inyanya kuwandisa sekuru. Sekuru, ndada kuti tingoti dzoke kumashure. Ndokumbira kudzoka kumashure mushana. Mundiregere. Aiwa, udzoke kumashure waramba ka Ah, sekuru, mupei muzukuru wenyu. Eh, Mupei nguva adzoke kumashure. Iwewe wabvuma here kuti wakanosvaga mushonga wokuti iwe utore bhurukwa rehama kana mwana kana ani remunhu ari kuenda kumwezi? Eh, ndipanoda kuti ndidzoke kumashure sekuru. Dzoka. Ndakaenda shuwa sekuru, ndakanopuwa mushonga. Kupi? Sekuru iwawo- Wakaenda kupi? Kumasvingo. Eh. Asi ndakabvunza sekuru, mushonga hauzokuzondinesi mangwana kana kukupa Wakaenda kana kudini? mira mira hanzvadzi. Eh. Wakaenda kumasvingo unotsvaga mushonga wechii? Wekuti ndikwanise kutengesa vanhu ndisinga ndaingobika dzanchirasa, ndichibika dzanchirasa. Okay. Saka nhasi hausi kurasa? Apa sekuru, apa sisina anouya zotenga sadza sekuru, nokuti muti mhiko Munhu angatenge period? Mhiko dzekutanga ndikandopakurira benzi sadza. Saka benzi racho paukaripakurira ko handiti ye ndo yaripo here mabenzi acho? Eh, ndo arumbo akagara Ko magundulu kana akomana nitoriro akadya sadza zvakaipa here? Ai, pakwanzi benzi sekuru. Saka kudzoka noita kumashure chokwadi sekuru, sorry, ndegere sekuru. Ndonodzoka mashure chokwadi, ndakananzi nini unotora rangu bhurugwa rinenge riri ropa rekumwedzi. Saka ini ndakanoti nini handisi kuenda, ropa racho rakamirawo, ndikati ke nditore rake iyeyo ari kuenda, ndakanyarara hangu. Handakuziva kuti ndikumukwadza kana kuti achazorwara iye. Unoti sekuru vakati handisi kukurombesa, ndida kuti ubatsirike, utiwo mari kuti vanhu vakaona nenge vachishandisa mushonga, saka ndida kukubatsira. Saka ndakati zvisi zvekukwadza munhu hazvina kuti panoti ini ndakatovenga muroyi pasi pano. Handakuziva kuti ndichazokwadza mwana wamai vangu. Ukavenga muroyi uri muroyi? Handisi sekuru. Handi nenyaya. Handi ndobva wapiwa, ndobva waenda, ndobva wanzi chii? Kanzi nini ndonyika mumvura. Kana ndanyika mumvura, ndopora ndichitora mvura ndisa mubhodhoro sezvovhiniga ndataura sekuri. Chikotochoti chibikisa chibikisa, asi first munhu unotanga wapakura chikafu ichi ibenzi. Saka inini mari yakazondiwandirei, ndangobatsa miro yeyu hananye kubva kuhembe vanoziva ndinomira mira. Nyongo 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 kataura kuti mamukutodawo mari mutambudzika, ndaimira. Saka mari yakazondiwandira, ndakandisaite izvozvo vakati zvichine basa rezina basa resizvo, mari yawanda inige ndingosane nazvo. Saka ndipo ndakazoka kutozoona kuti vanhu vaivazotenga vai hakusisina mari yacho futi, handisina kana sendi, akutambura, handisina kana sendi. Mapenzi manje anotouya anondishungurudza, anotouya nyangwe nekumba kumba nezvo. Ndakatosaya kuzonobika, ndikasaenda kunobika, ndotonobika zanobikira mapenzi wayo, right? Ndikasatobika anouya kumba umwe ndikirometa gedhimu achiti ndipesadza she, ndozonetsa kuzoshata vanhu vano. Vanhu voti voti kudiko ndongobika ndongoti sei ndinzwa tsitsi dzekupa mapenzi sadza asi ndiziva kuti ndozvinyanga ndakuzwa zvisika ndakuzwa kuti mhiko idzi dzichazopanduka nekuti vanga vanti hazvipanduke asi zvekurombesa. Mhiko dzanga dzichinzi chii? Usaite chii nechii? Ah, vakatongoti zvoni imi kuti bedzi zvinhu zvenyu zvikuenderere mberi eh. Muite mari yakawanda eh. Nekuda kuti mufanira kuita semunhu anobatsira batsire mapenzi mm. Nekuti munhu asina nomupo chikafu eh. Akatopengawo nenzira zvaakapengawo nadzo saka imi kamubatsira mari yenyu inovandudzika ende mari yenyu inowanda. Saka inini ndaita sei ndaibatsira chinhu mapenzi aya. Saka ini ndaizviona nge munhu uya afanira munhu zvafanira ametsurisika vanhu vanobatsira nherera. Ndozvandaizvifanira kuti ndibatsire mubatsire nobatsirawo nherera. Ndosaka ndinoti kana vana medu vaisara kana grocery chii vana mbuya hakuna munhu anosina kubatsira ini ndinobatsira. Asi zvakapanduka mapenzi acho kuti mari acho zvakapanduka sei? Pandakanga ndisateedzere mhiko dziya dzekutora mvura yaya ndichiwacha ndichiita sei ndichidira. Mabhurugwa ayo ndokuti ndoripukuza tumapoto. Maplate ndichitaura. Ramelo. Ehe. Bhurugwa ramelo makariba sei? Bhurugwa ramelo. Anoyanga uyu. Anongosiya kubvu pese pese. Angotuba uyu ndakanyarara. Saka ndo ramakawacha ndobva maisa mvura yacho mubhodhoro. Saka pakubika sadza muchiti toti mvura yacho yekumwedzi. Pamwedzi unototswi pamwedzi unotswi uchisevhawo zvidaro. Saka mukuti sadza ramaitibikira tichiyazotenga kwenyu manga mabika nemvura neropa rekumwedzi. Ndizvozvo even makaidhailuta ndovana kuti iyoyo makaidhailuta yekumwedzi iyoyo muchitibikira sadza tichitenga tichidya. Izvi ndiri pamuri handisi kumakandini. Imimi ndimi imi ndimi nemitotaura makatomirira vamwe makandini ehe kuti ndochi. Alright. Saka right tochidzokera kuna Melo manje. Melo kwawakafamba zvakanzi chii? Ati sisi vako ndovari kukukwadza. Ndovari kukukwadza. Sisi sekupatatangira nyaya paipai. Manzwa Melo achiti sisi imi ndimi makandikwadza makapenga mukati tsitsi dzinotsitsira. Chipindurai. Andakuziva kuti inini indakanzi inini ndezvekubatsira andaku ndezvekukwadza. Handiti mazviona manje. Saka ndandichiita urwadziwa kuti munin'ina wangu wandobatsira kudaro wandoda kudaro ndomudawo ndeugotiwa imba kwedu. Saka nditi inini ndini ndazomukwadza nhasi nekuti azorwarirawo. Handauza kuti ndini hayi iyopo ndakutokumbira uregerera kumbira. Kana une mweya waMwari ka unondiregerera. Ndaida kuti tiitewo mari nekuti waingona sadza ndaibika iro. Ndaingorasa sadza. Munhu aitengesa mazichike pasaidi pangu ndiye aitotengesa bvutu bvutu mazichike hembe dzemafree market. Ndazomusadza shamwari wakaenda kupi akati andina sekuru angu masvingo. Ndiye akakonza zvese izvi. Dai ndakangoramba nenhamo yangu pamwe dai pasina zvese ndiregerere umiro. Shuwa ndiregerere mwana wangu. But ndikuregerera sei chibereko chakafa? Mbonzo wangu nokuti iwewe pawakapiwa nasekuru apa iwewe wane mbobobo. Ndikupindura. Saka iwewe bhurugwa iro riye rakatorwa mushonga munoona rega nditaure ndichiti unewo wakanzi tora bhurugwa ukaona uchitora bhurugwa kana kuti ukanzwa iwewe munhu achikuudza kuti eh, inini ndiri sekuru Chaponda ndokuti ende unotora bonde remunhu avigwa pari kuvigwa mufi utore izvi bonde kana ivhu repaguva ndiri kuita sei kuromba hakutaurwe kuti kunofamba sei ndopawakaromba ipapo mwana uyu anotoda iwewe bhurugwa racho uye naro bhurugwa irororo wakasunga pfundo inoti ndi ndo chibereko chake chawabata mwana mushonga iwo uri pabhurugwa ipapo wakaita usinye ndiwe iwe wakatoziva kuti iwe hauchaendi nokuti da wakaita ndiwe zvanga zviri right zvino watora chibereko chemwana watengesa n'anga ikuudze kuti bosi iyo n'anga inokuchaja mari yako ubva kuzoti mwedzi wakati ukaita zvakati ndoda mari yangu handiti wakairipira zvikapera ndati mari yacho ishoma shoma asi iye anozvaanozowana nokuti anokasta ka saka iwewe ndiwe une chibereko chemwana mwana uyu pawakamuita period yake ndo pane nhau zako nhau izvozvo zvokuti anzi munhu anoromba ano, ano sei ndokuromba kwacho ka munhu kana ukatorerwa huku apo kuti anzi huku ngaichochokore nekuti uchienda kuti uite bhizimisi resei huku yachochokora 7 years 7 7 tsongolo 7 years dzakwana saka kuromba kwese hakuna mubvunzo hakuna mubvunzo hakuna mutauro saka iwewe ndiwo wakaita mwana uyu. Saka isusu tiripo pakuti pawaiti iwewe mwana ari kukunongedza uroyi, haasi kukunongedza uroyi, but muprofita ndipastor ndiani ari kuudza kuti enda mumaoko masisi wako vanozviti business woman anotengesa sadza uyu iwe tengesa sadza vanhu votopererewa pfungwa saone achidya sadza rako woona fanike upenyu wapera iwe ndiwe munhu chaichaiye upenyu wesadza ehe saka laisagara kusagara ikoko chibereko chemwana period yemwana muchidya wapedzisira iwewe wapedzisira iwewe wakanzi iwewe utore nepukeni uchinyika mumvura nderechi zvibodzibodzi Urara wakapfeka nepukeni wamwana nchechero unopfeka kutevera tinongoritora ndongopfeka zvinhu zvazvo zvingoripfeka ndozobisa kuseni ndo digital iyoyo discharge ndo digital yekupukuta vanhu ndoviga ah maplate vakabisira ndinoita masvika basa okirinisa maplate mm. ya saka uroyi wako pamwana wamai vako ndiwoyo saka chinhu chakakosha ibhurukwa rawakatora remwana uyu period yake saka chibereko manje chiri kusunga nokuti wakamusungirira saka mwana uyo ada kusununguriwa newe unoita sei unoita sei unoziva kune bhurugwa rake bhurugwa rake ndiro rinosunungura dare iro wainzwa rese munin'ina wakachikubata uroyi ndiuroyi wacho Eh, ngariuye bhurugwa iroro ukandisiya kwariri uye nebhurugwa iroro mwana asunungurwe ameno ndichayarini pano akuchida kuuraya ngouraya nokuti ndo mari yacho anokuregerera ndinobatsira ndinoone bhurugwa lake asi bhurugwa unaro Rikauya bhurugwa racho tinomubatsira asi kana risina kuuya uraya ijananai eh, mujanana eh, alhamdulillah imi handina chakaipa mufakanya uripo tinosunungura darero saka uko makachajwa mari 30 dollars kuno kusekuru achapola vakuchajai mari Asi hauna kupinda mubvunzo wangu. Ndati kugara kwatakaita uku muno mudare mapinda sekuru achapola vakuchajai mari. Inini munhu akasikobhadhara mari iboyfriend yangu saka ndakuda kumubvunza nekuti mwoyo wangu kurwadzikana nekuda kwechi saka iwewe pamari yese yawakaita pamari yese yawakaita unobhadhara 30 dollars wouya kunoku wobhadharirwa nevamwe vanhu iwe yako haibudi Chii chazongoita kuti ndimelo ari kurwara dai wanga uri uri kurwara Ndaiti kuna sekuru, sekuru musabatsire munhu wemahara because kwawakaenda wakanobhadhara wouya kuno zvairema wobatsirwa pachena zvino zvazongoita kuti ndimelo ari kurwara asi dai pamberi apo sekuru vakazokubhadharisa kana vachinge vakwanisa kusunungura munin'ina wavo because hatingaende kunotora mushonga wakaipa tichibhadhara touya kumushonga wakanaka towana mahara hatingakurudziri izvozvo ah, e kana neni ndikutokukumbirira kuna sekuru kuti sekuru ndimelo ari kurwara melo sekuru mubatsirei apore asi nekuburikidza newe dai wanga uri iwewe uri nedambudziko irori iri handifungoti taigarira panapa mahara kuti wonobhadhara mushonga kun'anga wakaipa wouya kuno kumushonga wakanaka wowana mahara ndopandiri kuramba ipapo eh, aiwa waiziva nekuti wakanzi notorugwa remunin'ina wavo kana zvazvaita ndizvozvo eh. zvino zvazvaita mushonga nenguva yawo nekuromba nekuexpire mm. Aiwa kana iwe unotsvaga wega. So uri kurara nechinhu chauri kuziva. Mm. Mushonga wako wasunga fundo iwe ndiwo wacho ugonda turuka wako. All right. Saka murari Brugwe. Eh, mm. Melo. Hanzi une yanga uye mumabhurugwa. Eh. Aiwa kana ukanonga mabhurugwa ake hanzi ndokuti uende nayo kun'anga iyi. Right. Uyo mushonga uyo unogeza uchimwa iwoyo. Chimuka mozotiudza kuti bhurugwa raya tirione zviri ratiri kudya kumakandini. Saka ikoko makatosvika kwakatowanda vanhu vemakandini. Ah. Moita kutamba imi. Oh. Machips kwese uko. Eh. Sadza uko. Eh. Ukaona pane mukangodai sebezo. Ibhurugwa rekumwedzi. Jiririra imi. Oh. Ndakutoreururawo imi muzidyirire. Oh. Nekuti inini handisingatozvidiwa. Eh. Ndichazokwanisawo here kuzoshanda pasina ropa remunhu. Ah. Hanzi sekuru. Ropa remunhu unaro kare imbojiririra. Eh. Chimbotanga wapedza yamelo iwe wozotanga kubvunza zvekwako izvi unzoti. Iwe wovhara period, wotora period yabi yako washandisa wakati utora yako. Ino ndichaende. Alright. Aiwa mukoma Rodinini ava ndapedza nawo ndabasa nawo. Eh akatopedza tangomirira pa next chikamu. Kana makauya kana makasauya. Makauya sekuru anondiudza ndouya tosikuona bhurugwa kana vakasadzoka. Ndizvo chedu kudya chete kumakandini. Ah, ndinouya. Handiti. Mushonga wacho ndakati usonyere ndakatongokuta kuti ndakangoti usone sone. Ndinouya. Zvakanaka. Sunungukai. Mushonga unoshandisa mwana wamai wako. Ndotobasa. Simuka Melo. Unozimba sone. Unochema ka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.